Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Unosvika pasekuru Tasvo. Ndakasangana vamwe vakati vakabatsirwa kwasekuru Tasvo. Ndikati regai tisvikeko. Vanobatsira zvakanaka stereki ndakatopurawo isusu. Handitika. Right, handei pagumbo renyama. Chii chiri kuitika? Apa pagumbo apa ndiri kuti ndakatanga kugumburwa apa. Ndobva rambovhara rikaita urwa. Saka raita urwa ndakazozviona kuti riri kuvava ndobva ndasvina apa padambuka. Right, ndipo zvakatangira. Saka mari mwezuro ndakarara pakaita denderedzwa rariri apa achiratidza kuti pane chinhu chakadi takaita sekunduruma here handisi ndabva patanga kubuda matuzu izvi zvakaitika ndakarara saka ndonzwa kupiswa ndakapakwiza ndobva matuzu aya aputika saputika maya ndobva patanga kuita maronda nesi kwese saka zvichitenderera zvakadai sematangira ari kuita apa ndikashaya kuti akati uku manje ndo the same ava maronda futi zvakatangira basa zvani mazuva manga akawanda zvakaita izvi ndakarumwa kusera nezuro. Saka rari zuva rechitatu razuva rechitatu rabva razvimba kudai so rabva razvimba kudai handitika zvakanaka mati hamuna mari yekuti murapwe hatina handitika totenda sekuru Tasvo vagamuchira chichemo chinyi totenda handitika vati regai ndikubatsirei pachena sezvo mauya nechivimbo chekuti sekuru vanotibatsira uyewo zvakare vakabatsira vamwe vanhu totenda vabva vati regai ndikutumechi muzukuru wavo mukuru anoona nezvemishonga kuti akutsanangurirei kuti mishonga yavakupai pachena zvakare inoshanda sei kana pachizenge paita improvement kana paine zvinenge zvichinetsa munodzoka zvakare kana kufona muchiti tisu vaya vaya takafamba zvakadai so saka muzukuru wasekuru regai akutsanangurirei kuti mishonga yavo yanaye inoshanda sei. Chinzwa muzukuru uyu mushonga uyu uri mubepa umu ukasvika kumba uchaisa 2 liters mvura wabhoirisa mvura yacho ndiyo uchanga uchigeza ronda ukageza ronda haupukuti unosiya mvura yakadara nditi uyu ndowa uchadya muporiji uchabika poriji uisa muporiji wasara ukabika muporiji haubike wese one time unoisa teaspoon utora tumwe shomanana uchimwaya chi zviro zvako kumwaya unomwaya kumanheru paunozogeza asi kuseni unodya poriji masikati poriji kumanheru ndipo paunozomwaya uyu wageza uyu zviite zvakasimba kumazuva anokwana kuita 5 rochi6 unogona kuti zvakamira sei uyu kana raramba richikutambudza unogona kutuma munhu wani anouya kunouya kutomupa umwe mushonga kana uchikwanisa kufamba futi unogona kuuya watereresa uyu ndowokudya uyu muporiji seni masikati kumanheru ndipo unozomwaya zvironda zvako after wageza uyu ukabhoirisa uyu kana mu5 lita imomo mvura yacho unoramba ukaichengeta ukageza unongoisa geza shomanana wosiya haupukuti uchengeta mvura yeyi uzoita futi kugeza futi haupukuti saka uyu ndinogeza one day aiwa usikugeza one day uchabhoirisa chigubhu chazara 5 lita utora mvura yoisa mukapu right kuti zviri easy zaza kapu yako ugeza ukapedza kugeza wosiya iomega mvura yako muchigubhu zamana 5 days inogona kuperawo 5 days woita saizvozvo muzukuru. Aya makumbo ngaachingogeza ese sezvo dambudziko rese makumbo ese handitika saka imi masvika sei panapa amai nemukomana ari murume wenyu? Inini ndakatofonerwawo nezuro ndichibva kuCape Town zvikanzi murume ari kurwara akazvimba gumbo saka ini ndaburuka ndakavafonera ndichida kuti chiuyai munditambire vakati handisi kumbokwanisa kufamba ndiri kuzvimba gumbo ndobva ndati alright chiregai ndiende paWhite House ndinowana zvimota zvinondisvitsa kupi kumba ndobva ndaenda kumba makuseni ndobva ndauya ndichiti pamwe vanga vasina mari yekuuya kuno kumba chiregai ndiende ndinovatora tiuye kumba pandasvikawo ndopandawana gumbo rakazvimba kudai ndikabva ndati inini handina kwandomboziva kuti ndiende nemwe mari handina saka zvondotoita regai tiende tinokumbira kwasekuru Tasvo mubatsirwe ndo zvatiuyisa kuno
handitika manzwa here mashandisirwo anoitwa mushonga ndazvinzwa hanzi chii hanzi izvo tinobhoilisa 5 liters yozara vopota vachigeza gumbo kwemazuva 5 vapedza kwemazuva 5 umwe wacho vanenge vachidya poriji makuseni nemanheru 2 times per day kana vageza votora umwe wacho vasati vaunhandikira vonyunyurudza pagumbo iroro pazvironda handitika tinotenda mukoma mazvinzwa zvataurwa ndazvinzwa zvataurwa tsanangudzo dzacho handitika tinotenda sekutaura kwavaita kuti kana muchiona condition kuti yakamira sei after 5 days kana kuti zuva rechi6 adzimai vanogona kuuya kana kuti munogona kudzoka mese pachionekwa progress yegumbo kuti zvakamira sei handitika pakanaka baba.
Baba,